Dine mashoko mashomane anapiwa na mwe yamutswele dine Mporofita Mpamhigwa kumashini mfundisi mabeva dine mashoko amwe yamutswele anasumukira kududzira ananga ndichipiwa na mwe yamutswele padachina madabadzo pano ndapiwa chiratidzo mukati menyika yeZambia pane vatungamiri veZambia ndapiwa pandi tiratidzo chandapiwa na mwe yamutswele wandapiwa na mwe yamutswele anotaridza kuti mutendi anotaridza kuti achangopinda church asidaona mutendi anotaridza kuti anoshanda kukambani inotaridza kuti inoita zvemota ada kuchokodani hongu ndapiwa chiratidzo na mwe yamutswele kuti mutendi mutsva asina chipowa sitari kunzi mesi paari hongu zvandaramba ndichichengetedza pamberi pamuya mutsvene pane mashoko makuru anoda kutaurwa pamusoro pake hino paita challenge yekuti hapa pakaita murume wacho murume wacho aripo andisimukira apiwa chiratidzo na mweya mutsvene nyaya hombe yandadzidziswa kunotaridza kuti kune nhau yeaccident inotaridza kuti yakaitika kumasure inechekuita namai vemukadzi wako hongu zvandaramba ndichicherechedza pamberi pamweya mutsvere mukadzi wako ndaona achipiwa shoko rekupumiwa pumiwa nehama dzake zvine chekuita nekufa kwakanoita mai vake hongu ndanetseka ndichiramba ndichipiwa namweya mutsvere inzwi rajehovha rikanditi ndapiwa kambani ya connection nekambani yanga ichinzi yetata hongu ndokwaanosenza zvananga ndichiratidzwa na mweya mutsvene inzwi rajehovha randiti ndoda kuti nditi gagaga muchidimba inzwi rajehovha randiti mukadzi wangu anda kunamatini nekuti ndaona kurwiswa kwakaita zvati kuri kugwa kuhama dzani dzake nenhau yeufungidzire kuti dzinofunga kuti ane chokuita nekufa kwakaita amai mapavataka hongu ndadzina mweya mutsvene hino manje vachapeserawo mugwisa saka ndadzina jehovha anamatirwe panzvimbo pano nabhishopu asabva panzvimbo pano asina kudii asina kuteurigwa nekuti ndaona satani wetsaona uda kurwisana nani naye asi ndadzina jehovha mwari akanamatirwa nekukumbirirwa pamberi pamwari mwari anomuitira zvakadii ndozvataura inzwi rajehovha kubva magara pasi ndaramba ndichipiwa namweya mutsvene kuti tibatsire pamusoro pemutungamiri anonzi chamumbira asi ndotaridza kuti mufundisi kana aripo panzvimbo pano ndine chizaruro chandapiwa namweya mutsvene ndapiwa munhu anga achitaridza kuti anoita basa rerufira hongu ndiani ndini asi mukupiwa kwandanga ndichiitwa namweya mutsvene handina kukusumudzirai nhau iyoyo ndaona panditira mwana anotaridza kuti musikana asi unotaridza kuti une dambudziko rembereko mwana wani mwana wangu chinhu chandinetsa mukupiwa kwandanga ichiitwa namweya mutsvene panguva yanga ichinamatirwa vanhu vembereko ndapiwa mwana wako achinamatirwa ndabvunza pamberi pajehovha mwari zvikanzi nenzwi reunotaura mwana wako ndaona achibata vana mapabataka kunyange asina kunamatirwa panzvimbo pano kunyange asina kunamatirwa panzvimbo pano asi ndaona achibata chii ndaona panditira connection anobata nekwari ndikaona mwari achimuitira zvakadii ndizvo zvataura jehovha kubva magara pasi ndinotenda shoko rechitatu tsvene kune murume anotaridza kuti mupurisa mukuona kwati achiitwa namweya mutsvene asi munhu izvanzi najehovha unobva kubhikita mumhuri inotaridza ndeye kwamasunda kana aripo asi unotaridza kuti mupurisa mukupiwa kwandanga achiitwa namweya mutsvene ari kupi asi unotaridza kuti unosenza munzvimbo yeharare
kubasa kwako kunotaridza kuti kune kune hondo yekubata kwa Satani. Kubasa kwako. Ngokuti bada. Hongu. Ndokuti ndaona kupomerwa mhaka. Kuchita sekuti kurusumuka mashoko kubasa kwako. Kubasa kwako. Chine chekuti ndade kupomerwa mhaka. Ndati muti dai apa. Ndifanga. Hongu. Ndaona palitira Satani angada kuti udzikwe basa. Asipanguwe yanga ishina matapazipo panoda ona mwaka chikuyambudza mukova ndikabvunza pamberi pa Jehova kuti wayambudza pamusoro pechirewe chekudzingwa basa ubabaza nekuti kubasa kwako ndichipiwa namweya mutsvene kune nhau dzirikwe zvino hongu iwe asikupiwa kwadenda naJehovha mwari ndaona mhaka dzichida kupomerwa pauri asi zvichino lidha kunotodzwa dzingwa basa ubabaza hongu asi ndazvina Jehovha mwari unamati hosa toba panzvimbo pano handirika. Eh, ndo ndaona chipome kwa mhosva inoita kuti ine connection nechekuta neumwe munhu asinoda kuti mupurisawo. Hongu ichokwadi. Asi ndaona munhu yatanzwa kuti amusumudza mashoko ane chekuita nekuti wogodzingwa pabasa achikupomedzera mhaka. Asi ndazvina Jehovha unamatikwe panzvimbo pano ndaona mweya wamwari uchikuyambudza pamusoro pechinhu ichocho. Nai. Hongu. Ndazi zvitoitwa zvino izvozvo. Ndaona Jehovha achikubatsira. Nai. Hongu. Ndizvo zvataura Jehovha. Afrika yedu. Kudzai Jehovha.